Hey, come in. Yo way. Makatogara zvenyu mukumboita zveshokora Mwana tigare zvedu Kondosadza nenyama kana yemurungai. zvokwadi. Mira. Kugara pasi. Kuhata totogara va. Mwanangu aiwa. Totogara va. Naiwe. Ichiwanichi. Ega. Tora kaichi mwanangu ngari. Wewe pano kaniwe uchagochikaiko. Akauya kumapfumba kwavo naye. Uchagochikaiko naye mwanangu. Papa yonoko wakungotyanga makasimere mama. Aiwa ndinofara mwanangu. Pakadikwa mukuru. Aiwa ndinofara kana. Aiwa ndinofara zvangu ini pakadiwa paumba. Aiwa tiri pano. Aiwa hatiri kufara tiri kuona. Mufungenda murewe. Matombo taure. Ndikati mwana wangu akaroorwa kunhu kwake kani. Mwana wangu akatorwa nemunhu akanaka kani. Mwana wake ugere. Ndingamuonesa chiko. Kana makatondibarira kama makatondigonera. Aiwa Ko makadi kwangu. Aiwa ndinofara zvangu ini. Aiwa tinofara. Zvinondototi wakadika mwanangu. Baba chiulale. Yatwana pedu papa Ndio chitomhorosa Kangori kanyaya kadiki-diki mamakatauya nako but regaitiona titoita sei. Kwakanaka hapo. Aiwa hakuri nani. Mumwe wako ari kubhihevha zvakanaka. So. Uri kukanda here kachigaka. Aiwa chiya kokubika. Kumuka uchaira makarera paya. Unomuka uchaira mumbodini ndodamwa ndohechimwaiti chidini masikati ndopuwa zvimaputi ndodi aiwa. Handiti kutenda izvi zvekare. Aiwa makatigonera wewe. Makatigonera mukurungai. Ndizvozvo. Sorry mama, takuita kunga takudzoka kumashure. Ndiro list riyakariya. Riya ramakapiwa nana baba iri. Mazadzikisaka. Tatichokwadi munhu vanhu vakatirwa zvakanaka toregera kupedzisa. Aiwa tatinenge mwana wangu ande ndatoitawo kukakata ndikati kaona kadi kudukika kokati chiinda itinopedza. Tichiti pane iya yatakataura iya yemafukidza dumbi nemombe yamai. Nemombe yamai. Pamomba apapa tanga tachiti hamukwanisi kuti titunze iri mbudzi nepa pamafukidza dumba apa tochifukidza gumbo kuitirawo kuti bhajeti racho mama ranga rawandisa pamajasi enyu ipapapa tati chingofunga kuti mazuva ano kune zviriko zvekuti mungangopfekawo kana zviya zvokungoturika papa muchienda kuchechi mukurungai. Ende yasamawo futi mama mokotsvagawo kana totsvaga ari masendros. Totsvaga masendros. Pamafukidza gumbo apa ndo patinovatengera magladiators apapa. Rega nditore bhilo titike kuti ndizvo zvoka mukurungai. Tatati kati chitika. Mukagenge makasunga chiso zvenhaya mukurungaiko zvadinizvo. Handiti tatopene nhau yakanaka munhu pano kuti mwana ende mahara vamwe vari kungoendako zvino vanongokwera variko vachichaya mapoto kusvika abovoka vanachina mamapoto vaneta nawo zvino isi tadoti tipedzise. Nesoni zvo mwanangu ndizvozvo. Tsano. Usaite noise sina basi. Ndati gara apa. Ndandivarira tsano makuya kamama. Uri kunzwa mashura avari kuuya nawo? Waita sekuti tsano. Ndiri kuda kuziva Alan. Alright mama. Alan. Mama. Amai vaAlan. mukurungai. Handichaziva kuti muri mukurunga here kana kuti muri kuda kuwithdraw. Zvashata papi zvenhandi mukurungai. Ndangovuya nenhauya kana kamwana watondiuti amai ndikati handei zvawaona masenza ako. Pane chamuri kushora here? Papi zve. Pane chamuri kushora here pakuda kubvisa zvako? Taura inzwa kunzwa. Handi pamakati imimi mapfukidza dumbu mombe tobvisa iri mbudzi.
zvichiitirwa izvozvo. Hanzvadzi yangu inobvizirwa mbudzi. Hakuna zvakadaro. Chinzwa. Hanzi pamwe nongadzirai mega. Apa zvepatati zvepamafukidza dumba patochifukidza riri gumbo totengavo magladiators aya ari kungopisa dhorobha tichiitawo kudzikisirawo makosti mama zvinhu zvakaoma inzwai kuuya kudai kutsvai kuti tinegotiate ndizvozva ndizvo here mama motororegwa matobisa kuchaiswa mapoto kuzvoku musade kundingwarira mazvinzwa muri kuzvinzwa ka musade kundingwarira inini ndakazvara semazvariro amakaita alanu ini kazvarawo wangu amakatora makachiva mukada iye zvino mukanyorerwa malisti indiri kutoti mauya neuchenjeri hwakanaka muri kuuya neuchenjeri hwakapusa naye mukurungai chinga muri kuverenga 1 bhaibhiri rivhare vharai bhaibhiri iri kuzvino mochiheduka nokuramba mbudzi chibudai chibvai pano gonye rangu rikatanga gonye rangu Sparo budai kana mwana gonye rangu Sparo iyo tsano tinovhiringana budai gonye rangu Sparo gonye rangu Sparo gonye rangu mama. Hanzvadzi yangu inotorwa nembudzi ndenye mombe. Hakuna zvakadaro mama. Hakuna, wakatijairira.